So guys, listen. We are all smart. But most smart we do takati pusembijana. A lot of you guys, Murukubuda ma relationships, mabvuruvara. That's the topic. Murukubuda ma relationship, mapera. Satodoga dzisanya iyoyo. Afidza hakuna chinonzi kupera. Chiripo chinonzi kupera. Chiripo chinonzi kupera. There's a difference. Yokuti ini ndinozviti handichiri kuzviwa. But in reality, I'm no longer 35. Hazvina basa kuti muri ndona ndakafita ndiri fiti ndichibuda mujim ndakati hapana imwe reality yandotoziva kuti this reality kuzvifadza wapera. Culture yedu hausiye danda rakadai zvinofanirwa kudyiwa zvese izvi. In our culture no, just in our culture you need to clear this. Anyway, ndakunyara boss muri pa live, right? Chireka chipinda pa live, man. Thank you so much, guys. Thanks for your patience. Gaindi chimwa juice yangu. Juice yepepo yakazanganisa majuice maviri papa. So no more ice cream wakazanganisa nejuice, right? Now we are ready. Inzwaiva nemimi. Munopinda ma relationships anditi. Uchipinda mu relationship yako, usati wapinda mu relationship yako, takambozvitaura. Usati wapinda mu relationship yako, cheka zvauri kuda mu relationship first. Iyo ndogara ndakazvitaura. Hands okay, Leon, bye. Usati wapinda mu relationship yako, cheka zvaunoda mu relationship. Vazhinji muri kupinda. Ndaona murume wei, uri kupinda uchiziva here zvauri kuda pamurume wacho. So, vamwe venyu muri kupinda mu relationship. First week murume harari pamba. Murume haasi kurara pamba. First week yauri kupinda mu relationship, murume hachazi kutorara pamba. Ari kuya na 11, ari kuya na 2, ari kuya na 1. Womubvunza daddy, okudza kuti handidi zvokucontrolewa. Womuti daddy musadla ice cream. Musadla ice cream muchita live kuti handidi zvokucontrolewa. Unenge watoona kuti murume weko pamberi apa pane red flag. Yes, ma red flags. Zvino zvamunoita vanhu kumusha, unomuzvarira ma triplets. Dzimwe nguva unotomuzvarira ma triplets. Dzimwe nguva unotomuzvarira pagotoita kana even miscarriage. As a warning, mwari vakuti no. Don't. Yes, mwana anorwadza, unorwadziwa. Mwana arwadza, unorwadza, kufirwa kunorwadza. Hapana kuti kwai be comfortable. But sometimes zvimwe zvinoitika so. Kune mwe relationship yaunotanga so. Wakaperera. Chimwe chinhu charoda nacho ngonochingota mamwe attitude. Ndimwari varoda kupa warning kuti iwe chavari siyana nechimusikana ichi. Siyana nechimurume ichi. Naro. Ndoda kutomuzvarira. Uyu ndoda kutomuzvarira uyu. Uyu ndoda kutomitira mapahla chacho. Murume ndoda. Haasi kurara kumba. Okay, tombotoita mwana 1. Vamwe muri kuroorwa mune nhombo. Fair and fine. Pamwana wokutanga ipapapo. Ukaona baba vasingabati achinda kucrash. Mwana agezere, mwana avizere, mwana abigire. Hey, mwana adlasera. Tora mwana kude downstairs. Tora zvese uringonzita. Iwe unopama kuita imwe nhombo. Wapiwa ma warning, ma red flags wamaona. Zvakafanana nekuti uona pakanzi fire ahead. Fire ahead. Motombero yoenda nezigaba rako repetrol wakadai. Wakaribata rakazara petrol. Uchinda ikoko wapiwa warning. Saka fidzo rokuti kudi musabuda mabhuruvara ma relationships enyu. Muri kubuda mapera ma relationships enyu. Nguva yekubuda chaichai yekubuda mu relationship inguva yaunoona ma red flags. The best time yekubuda mu relationship kusapindamo. The best time yekubuda mu relationship is not even to. The main cause of divorce is marriage. The main cause of divorce is marriage.
chiri kukonzera divorce chakanyanya chiri kunyanya kukonzera divorce marriage dai pasina marriage pasina mba divorce safidzo ruti kudii ndiri kuti nini munhu uyoyo ari single for a reason ndakadai izvi so ndiri single for a reason hapana munhu anombonzi ari single ari perfect inema ipapo nopamweita mistake mazimbabwe ndinotori single for a reason isedza ndinoshusha kana ndinoda zvinhu zvisingafitani neni kana kutoti vandinoda havawanikwi kana kutoti handigarike nawo kana kuti handidike zvinhu 5 haumboshai chimwe 1 ipapo iye kana achiuya kwauri mukadzi wangu ndiye anga ari problem mukadzi wangu anga asina respect unoda respect yakaita sei iye achikubudza kuti musauya kwasviba iwe uya kwasviba oya na1 kuti usandibvunza ndakakubvisira foma iwe inda mune vana vangani tane 5 iko zvino tane 5 same father same mother iwe hazvina basa kuti aita same father same mother kana uchiita ne-wrong person uri kuti havana ne-wrong person simple as that saka uri kubuda wane vana 6 at 40 now life begins at 40 iwe try to begin life at 40 tione nedungwe revana iroro no ndoda mbokudza vana vangu I can't date now ndoda mbokudza ndokutopera kwachozvo ndokutopera kwacho pawachazokudza vana vachitena 19 kuzvara kwacho kuti paunotena 19 unenge wane wachenduruka zvino wachenduruka kuno kuzasuku kwachenduruka hakuchadzi appetizing hanzi at least anoya na1 kwete anoya after 4 days it doesn't matter hauroregwi kuti ndamuwana fidzo I'm happily married because murume wangu anoya yake na1 sure right now uri single pakuti ndoda kuroorwa nemurume wake anoya at least na1 thats kutofeila roorwa nemurume wamunoenda mese muchibuda na1 roorwa nemurume wamunoenda mese muchibuda na1 kana muchidzoka modzoka na1 vati nichamboenda kune umwe munhu anofanira kutongodhampa straight away inini ndakamba ndichita dating ndikambotaura nomwe munhu nditaura munhu nobva nditi inini ndichada kuzopota ndichienda kwangu ndega ndichada pota ndichida zodidididi so ndichapota ndichida kuita mavisits angu ende handidi munhu anozopinda mulife mangu all completely inini ndaizoti zviro zvandiri kuda buda usapinda nokuti ndo mareference anenge achikupa papa uchindipfimba handinambokuudza here fidzo handinambokuudza here fidzo nga ndakakuudzwa ndoda kuzopota ndichiwana my me time kana achikuda my me time ngagara ari single haurori mwana wevanhu kuti ugoita my me time let me tell you something vanoda my me time ivava vazhinji vachona vanoda kuti ivo vachiita me time uri mumba vanenge vachicheka on you iye achiita iwo it's my me time ari kubhawa nefriend ake anda uri kumba isafoni microwave inopotika inema batidza microwave hausi kumba iwe iro risiri kumba zilegend roenda nefriday paeaster richiuya nemonday senge jesu amuka mumakuva 3 days risipo iwe unori zvarira vana 2 3 4 shamwari ukazvara mwana wekutanga ukaona that type of parenting isingaiti sunga chibereko hanzi ndofa ndaedza murudo handibvemo kana zvikaramba ndoedza zvimwe iwe madhiyo ndobata mushonga iwo ndichakuudza nemhaka endati chenjere be careful hanzi but it's a problem I don't like going kuma clubs say my partner loves that should I force and go but it's a problem I don't like going kuma clubs say my partner loves that why are you getting married to someone ondaenda zvemaclub usingazvidi zvemaclubs my way nai Ruth uri kuda uroorwa nemunhu anoenda kumaclub iwe usingade zvemaclubs should you dump him? Yes. Zvapeno kuti iwe haudi munhu anosmoka anosmoka mbijana ake kana usingadi smoking you don't like smoking don't marry him simple as that kana usingadi smoking don't compromise it's too early to compromise nepakutanga uchinzi on your marks ototanga necompromise hazvidaro zvimwe zvino red flag ikavuya buda ndiyo iwe unoza zvanoita uya kuniki sandla like this handiti unompa ruoko so
iye anoda ego kwese kusvika kupanapa. Uyamuniki sandla sefuna ingalo yonke indebele ndo zvatotaura chiti. Ungamuniki sandla anoya ndoda waenda club. Iwe saka unochisara kumba kandaenda club. Iye munhu anoenda club anoda kucontrola. Ndichakufundira na 5 pana ndoda kuwa uri pamba. Kana iwe uchinda club unirega wondinde kwandinoenda. Kana iwe uchinda club rega wondinde kwandinoenda. Andwana. Iye anengada kucontrol. Listen, it's a big mistake. Ndaifunga kuti achachinja. Unomuchinja iwe. Ungamuchinja munhu iwewo. Hausi rehabilitation school. Watotanga ne problem. Hanzi problem kutarisa too much. Unofa kusvika wachembera. Unoguma wararwa nevarume 20. I'm telling you, Fidzo. Varume vakafanana. The best way is to stay single, period. How long will you go nekungoramba? Varume vanambofanana. Asi varume vanochinja. Varume vanambofanana. Naenda doramba izvo. So in other words, ruti vakadzi vakafananawo as well. Problem iripo ndekudai so. Waunoda iwe ndiwe siri type yako. Varume vanofanana. But dzimwe dzenguva uri busy kuda munhu asiri type yako. Kana kuti kuda munhu asingakude. Dzidza chunichi. Paunodiwa chaipo ka. Haumbopa tsvake kani maniwe. Paunodiwa hapana excuse maniwe. Usamborwadziwa nemunhu anokuignore. Siya. Munhu anokuignore siya. Problem not ndekuti sometimes unoda munhu asingakude. How do you know kuti unoda munhu asingakude? Munhu anoda break during your love. Kuti chandodambo I want ngatimboenda pa break. Siya. You deserve better. Listen guys, mira ndikudze chokwadi. Kuna vamwe kuti ukamutsimba so handiti. Feel like atova special kukukunda. Just if you overpraise the person. Do you know, a lot of you people want attention, handiti. So you meet a guy who gives you attention. The moment the guy starts giving you attention, you start looking elsewhere. That's a nice body. And then you say, nice body. This is the problem we have. So, can I also get this from my clubs? What the partner young does from my clubs? Shamari, you will thank me later. So this is what you've been doing, man. Munogara marriage, then when you turn 41, 42, do fit marriage. Upon it, Apa some of you were not even going to school. Some of you were not even educating yourself. Shamuno zeita manje ipapo unozachicha moita. 41 ndopotora ndakutsvaka nzvimbo yenursing. Vazhinji venyu marriage yenyu painopera ndipo mutanga kubata mabhuku. Ungati pamai muri marriage memuchirambidzwa mabhuku here, ndaimboreza vana vangu. Ende ipapo pamunosiyiwa mosiyiwa mune 3 years. Ndoda mbokudza vana vangu. So uchakudza mwana ne 3 years one 40. Which means pachazotena maybe 16 ndopaura dhetaka. Saunenge wakuma 15. Ipapo apo no uchida vana murume anokutreata like a queen. Uchiri queen, hauchazi queen. By the time unenge wakuda murume wakuda vanhu asiri type yako manje. Woinda pama dating site utanga kuklika zvikomana zviri kuma 35 zvikomana zvinenge zvingokudira cash. Zvoya manje nemari. Unoziva kana zvikudira cash zvezvikukontrola ndizvo. Ndokuda. You're old anyway. You're old. Usadanana nemunhu ari kukuitira favor. Some of these people now they look like they're doing you a favor. They're not doing you a favor. Hansi just reminded me one guy that always told me he's busy running a business. He barely has time to chat or call till the day. I dumped his ass and told him to be busy. Akazoita ball. True. Even akazoita ball, kaabhidika kachadzoka wa marriage. Usually men zvavanoita zvimwe zvatakapusa varume vekumusha neva-Africans. Tinobati kana munhu atamunhumburisa, tamufixa. Iwo as a mukadzi, don't ever let kunhumburiswa be nyaya yekuti wafixwa munhu. Because varume vamwe vanokuisa muhomwe nekukunhumburisa. Right now zvimwe zvarume zvakakunhumburisai, zvakakupai matwins, kwazviri zviri kutonga kuti vamupocket uyu. Hakuna chakuda. Kana muchirambiwa mune 3, 4 vana unenzi hakuna ndiani achakuda nevana vako ivavo.
And zveshuwawo dzimwe nguva unogona mushaya chakuda. If you don't work on yourself, unomushaya anokuda. Those words are true. Zvavanotaura varume vaya hadzisi nhema. You need to make a big effort. Problem andakudza ndeyekuti kana uchangotanga marriage, semwe muchangotanga marriage, if your guy is not coming home on time already, machangobva kuhoneymoon, it's never too late. Shamari mupe ultimatum. Shamari tisataenda kure. But problem yenyu vamwe munotoroorwa mati vane nhumbu handiti, which is not bad. Nhumbu ndio yakutocontrola relationship yako. Zvino ndikamuramba fidze ndadova nenhumbu. Shamari dzimwe dzenguva zvotori nani kusiyana nemunhu ichiri nhumbu pane kugara mwana ari under a really bad relationship. Bad relationship iri toxic. Dzimwe relationship dzacho dziri toxic. So what I'm saying ndezvokuti watotanga kuona iwo munhu murelationship mako handiti, this person is causing you problems. Hapana pamuri kuwirirana. Iwo kati left yanongotsvaka. Kune vamwe marelationship okuti munhu angu nhasi ndoda kudlana nemboora iye otoda rude. Just because partner yake atoti ndoda muboora iye hachatodi. Otoda something different. The moment yaunongoiya kuti kuna vedwe, the only thing in common is musi wamakachata. Vamwe venyu nemapartner enyu, do you ever look at your relationship with what do we have in common? Indakapita dandiba usambobata kupinda mu relationship yausina anything in common nemunhu wako. You will need this as you grow. Pane panozopera zvino malooks ayanobva pera. Zvino zvekuweaver zvamuri kuita zvekupoda izvi zvinosvika pazvinozopera. Makumuka makuseni manje mbovha dzakasvika kunoko. Mbovha dzakasvika kunoko. Dzakasvika uku mbovha. Chimuka makuseni. Mbovha dziri kunoko. Ndio paunongonyatsoona kuti ya. Ipapa panje ndo paunonyatsodzidza kuti all right, relationship haina kumira mushe. So most of you guys muri kubuda ma relationship at the wrong time. Muri kudzika bhazi radotsva. So relationship yako wakaiona ichiri kutanga muchiri komana nemusikana wakamborohwa mbama handiti. Maybe anga kadhakwa. No. Dora rirovesi munhu mbama. Munhu anenge agara chingori wemambama. Ndongomuzvarira hangu vana chero 5. Iye mwana panonozvagwa kana kuri kunana Europe. Ukaona uchizvara mwana wako, your partner asina kukubata muri ruoko so. Achikuti shinga baby shinga. Shinga baby shinga. Shinga. That relationship mazuano rega. Mukadzi akazozvara. That's why chona mafootballers anopiwa off kana mukadzi wakachizvara. Kupiwa off. Chelsea chitamba neMadrid atadza kuya because mukadzi wakari kuzvara. These are the types of relationships you need to fight. Is my relationship zvokuti ndio unobatsigwa rini? Mukadzi wanga nenhombo. Ndichatomboenda kuZimbabwe, achasara achibatsigwa ndiri kuZimbabwe. Let me tell you, zvamusingaziye, nemwe varume futi. Mukadzi wangu akaenda kuZimbabwe. Iwo handi mukadzi wakari kuenda kuZimbabwe, urifunga kuti it's a free time for you kuti uhure kunoko. KuZimbabwe iko kwanenge achihurawo futi. KuZimbabwe iko kwanenge achikwirawo futi. Vamwe vanotosvika, ndakambozvitaura ndati ukanzwa munhu anti ndakazopfuura nekuhotera but kwakwasviba, so I had to book a hotel. Ndasingadi unosvika ndichimutsa munhu usiku. Chikomba chiriko chakadofana kubhuka hotel, ari kusvika achipinda muhotel nju. Iwo kuno chisarowo chiura, mukadzi mazuva akafamba. Zvimwe zvinoenda kune dzimwe nyika hazvifoneri. Vamwe mukaenda kune imwe nyika mufoni kai hakuna network baby. Mchingotsotsa. Kana relationship yako ikatotanga nechiuro, ukaona uchikwanisa kuhurira partner yako achiri girl, don't marry her. Let me tell you, imwe advice andiri kukudzai. Ukaona uchihurira munhu wako muchiri mukomana nemusikana, don't get married. It will get worse. Chihure ichi chichaita worse. Saka fidza tisarorwa. Yes. Ndiri kudza. Ukaona wabuda muroad uchienda ku wrong direction. Ukaona pakanzi Malawi 50, iwo chida kuenda Zimbabwe kuruko. Stop your car,
10. Mfitso, ndichangotanga kudrive here. Yes. Ndozvo zvakafanana nazvo. Listen. Ukaona iwo wakanzi Harare 20. Asi uchida Bulawayo kwakanzi 180. Each step yauri kutora uchienda towards Harare uri kutowedzera kurasika. Saka uri Fitso, don't get married. If you're married, get out of that marriage. Uchiri kuzviwa. Mazama ako achiri ti. Fitso, ndichakachata. Yes. Ndege ikasumuka yakakuta payasimuka ne2 centimeters. Ichienda ku London. Ichida kunomhara kuHeathrow. Ikasumuka ikakuta ne2 centimeters. Painoita 40 kilometers inenge ne2 meters. Painoita inenge inogona kunomhara kusiriko. Chinhu ukafura chinhu ichida chakakuta ne2 cm. Even imba chaichai ukavaka imba yakaresheka pakona yakabhenda ne2 cm. Painonopera kuvakwa inogona kupera yedu yabhendesesa. Fidzo rikutodini ndati musabuda mumarelationship enyu mabvuruvara. Paunongoona kuti vhiri vamwe venyu zvamunoita muri kuchinja vhiri remota yenyu ka ratsengwa nerimu. Mota yako ikatanga kuti vhiri rapera mweri. Stop your car, change the tire. You might save the rim, or the tire might be damaged, but you might save the tube, or you might save mota yacho. Zvino vamwe ngaifambe as long ichitendera mamwe 3 ari kufamba. Paunozonosvika kugara chindigadzirawo vhiri pakutoda x-ray yese nyuwani. Inda yaya makatyora. But ndangofamba kubva. Vhiri rarisina mweya. Kwero vhiri racho vhiri ratodambuka iri mototenga rimwe. I'm telling you this. Relationship ndo zvakaita. Wakangoera wazviona iwo kuti murume atotanga chehabit muchangoroorana. Tichangoroorana hatina kana 2 months, but murume wacho ari kuuya kumba na2. Live. Cancela muchatodana vanhu vavudza kuti vakauya kumuchato kuti hello yaitite meeting pano. Musha wangu ini ndafunga kuti you'll thank me later. Not right now kune munhu ari single. Unoda right now ndine vanhu about 3 guys, one of the best good guys that I know that are ready to get married. But those guys, right? I'm not joking, I'm not single. Debate. 3 really good guys. Seriously. Very, very good guys. They are looking for vanhu vari kuvashaya. Mangwana vachiroro iwe ndozobuda marriage. Unoda panobuda marriage. Muchimarriage chako chakavora ichi. Ozobuda marriage mako vese vanenge vari single vanenge wasangana nemashurugwi manje. Ndo zvinoita nechakabhozi. I'm seeing somebody. Uri kunyatsoona kuti munhu yanenge ane partner one. Kumba kwake usati wambokuenda iye answer phone usiku anongotexta. Is that what you want? Ndinomuda Leon, ndandimuda. Ndati is that what you want? Zvino kana achitotanga izvo zvino achigara ega. Kukuti usafona manheru. Fakana mogara mese zvichatopedzwa kunzi usataura neni. And you get married. So, muri kubuda relationship enyu. Hans, how do you work yourself pakuwana munhu chaye after 5 kids? After 5 kids, don't focus on what happened to your body, like what happened to your kids. Munhu anokuroora anofanirwa kupinda muvana vako. And don't compromise on that. Pa 5 kids ipapo kana paine even ari disabled, munhu anokuroora ngaapinde mulife yevana vako. And ngaafite. Don't compromise on that. Unowa rimwe riri ndokuda endesa vana vako amai vako. Usapinda murume akadero. Uriko achatokuda nevana vako ivavo. Yes. What would you feel? Yes. Ariko. Kweye munhu anokuda chaichaka anofanirwa kuda nevana vako. Anoda sanzo unotoridhonza nemamba varo. Unotoridhonza nebepa raro. Antoda sanzo anotoridhonza nemashizha aro. Fidzo. But this is the key catch. Kana une vana 4 or 5, 3, 4, 5, 2. While you're focusing on vana, focus on your body too. Vamwe venyu
body yako inodotaura kuti ane vana 5 uchifambapo. Body vane vana 6. No, don't let your body report you. Don't let your body report you kuti une vana 5. Udza munhu kuti une vana 5 achiti what ndine vana 5. Vamwe venyu we don't even need to ask kuti une vana 5. Unongone body kuti nemapfekero ako, mapfekero ako chacha unongone kuti vana 5 apo. Kana vasina vamwe tetofunga kuti wadiwa grand woman. So this is why kana takamira takadai kuti fidzo nemakore manga ndine 46. Fidzo ne 46. That's what you need to do. Kuti vanhu ngati really? We thought you were 35. So to work on your how do you work on yourself pakuwana munhu chaye after 5 kids? After 5 kids, do everything chinoita kuti usafamba uchiripota kuti une 5 kids. Yes, chero zasi kwako ngakurega kufamba uchingoti ngapa semunhu ane 5 kids. Endai munoratidzwa zvokuzora zvokuti zvinotaitena zvinodini. Vamwe venyu mukomana anokuda achikupfimba asati atombokubvunza achingopinda lula kudai mugomo chao. It's not your fault. But you can work on your body. You can work on your body. Make it tight, make whatever. Kana kuti rega utora vane $2. Kana wadone vana 5 chireka kuenda kuti $2. Acha size yako. Uchima zvinobvuma kuti aiwo $2 vacha zitongo. Uchoko variko. Mwari vakagadzira zvinhu izvi zvakagadzirwa, but problem iripo manje. Choice yenyu ngaichimbopota ichiadjustwa. Andini murume anosmoka. Pane pamwe pauchatozongomutora achismoka shamwari. Let me tell you this. Ukazviregera time ikaenda ukauya wabvuruvara, mamwe maconditions bvisa. Handisi kujoka ipapo. Pane pamwe pauchatozopedzera wongotora chero ane trousers. Yes. Fidzi wati watsaka pane stage yandiri kwanisa kutozvika kuti ndinongoda chero. Yes. Ukazviregera uchapedzera utoda kana kuti ndoda hangu ane trousers as long achivata pambedha wangu once a week. It's okay. Onohura ake as long ndine murume mba. Inosvika stage hiyo ukazviregerera. Yes, inosvika. So what do you do? Work on yourself. How do you work on yourself pakuwana munhu? Wakarongeka here kucash. Let's not hide up. Nyaya yecash inoshanda both gender. Varume vanotoda munhu ane cash, musanyeperwa. Ndikali 500. Kana uine opportunity yokureza cash, do it. Cash inokwa. That's why uchiona zvimamai zvimwe zvamonde zvimambuya zvinonopika vafana kumusha uko. Kuna vanhu vachivada vafana vanenge vasingambodiwa namama. Iye muri kushipa zvafanira muri zvokudai. Imwe mukwane zvokuda cash, lifestyle. Zvokuda lifestyle. Muna wangu unataka ndoda kunogara ku UK na Fidzo. Saka dzimwe nguva hapana chifidzo chechimbodiwa apa. Kana usina kuti work on yourself. Yes, ndogona kufula I look good, yeah. It could be one of the points, but imwe lifestyle. Umwana akakutaza kuti ndikapfeka t-shirt ya Fidzo ndakapfeka chitega icho. Achita live ndombomera kumashoro kwake. So that lifestyle inogona to attract munhu. So usazvinyebera iwe. He loves me. Iwe. Kana uchifunga ndonyeba, kune vamwe vanhu vakakuramba iwe. Kune vamwe vanhu vakandiramba iwe. Right? Then ndakaenda Range Rover ndinavo right now. Izvezvi. Tikangopfekedzwa ginimbi right now. Umfesi wako yakangopfekedzwa ginimbi asi single. Saka mafunga ndonyeba, handisi kunyeba. Ukangotora Lamborghini ya ginimbi mangwana masikati, musikana uyu aripo uyu ari kukuramba uyu musikana. Kautunga ndonyeba. Ngakungoitwa fake lottery win. Unzi wakawina lottery. Wakawina mari, akawina 14,000. Ngakungoitwa fake lottery win. Wakawina 5,000. Uone kuti unopedza uri single here. Zuva rimbopera single. Inbox yako inenge yatozara. Kwete kungoita scandal manudzi wako akangolika. Cheka vanolikigwa nemanudzi vashedze mavabvunze. Naiwe pakalika manudzi ako, inbox yako yakasara yakazara sei? Bvunzai. Imuri busy kuseka, anyadzisa, amukadzi anyadzisa. Tarira inbox yake kuti yakazara sei. Vamwe vanotovhara account. Uya zvako baby iwe, ndafarira zvandabona. Uya zvako baby, aiwa wakasenga zvinhu zvako, aune zvinhu zvako, aune. Vamwe venyu pamaiona manudhu paya. Paionekwa manudhu. Iwo aya manudhu. Vamwe venyu muri busy kuseka munhu alikisa manudhu. Rimwe rakadowa namurume ipo paya. Nekungonomcomforta.
Hey baby, it's okay, ignore them darling, ignore them darling. Oh darling, it's okay, zvinowanikwa. So zvinomaketa zvakawanda. So work on yourself. How do you work on yourself? Pakwana munhu chai. Work on your body, work on your career, work on even mumba mako. Gadzira karumu kako, gadzira karumu kako kadiki kakaka. Kadiki karumu wakagadzira. Unoona zvateti ungoisa kuti masofa chingotengawo nezvimwe zvinhu zvezvo zvimawi zvimakuchini uchingoita even Mwari chaicho vanenge vachiti uyu mufana uyu ndikamupa mansion angangoigadzira. Bosi Mwari havangakukupi iwe chadzagadzira 1 room vokupa 16 bedroom. Havawekisa izvozvo Mwari. Mwari havawekisa izvo. Zviduku zvaunazvo izvo vanokublessa zvo. Muzviduku zvaunazvo. Matarenda makaona vakaisa uye matalents ka. Andovauradza matalents achona. Rarine 1 talent rakangotsoka rikasungwa rikanzi wangowaise talent rangu rikasungwa. But rarine 8 rikaita 12 rakapiwa 1 rera ratogwa kune uye anga asina nobva rapiwa nemore. Uye anga nemamwe mbakatanga ne5 haana tombopiwa more. Tozviita Mwari. So work on what you have. Izvozvo zvimagaro zvaunazvo zviduku ingozvipfekedza ungofamba uchingodai ungozvinyikinyanyikinyawo. Look good, dress, geza. But don't stay in a relationship yawapiwa warning. Kudenga kwa unobvunza Mwari kuti Mwari Mwari wati iwe pakakudira mbama paya ukatiza kuenda musha kwenyu. Vamwe venyu munodomborohwa muenda musha kwenyu. Rovero kunyengera shurugwe. Ndazvinowira vanhu. Ndakangomupusha. Zveshu akandipusha. Ndoda angudzokera pamuromo wangu tete. Akakupusha uchinyazozati mbama yakabva uko kugotsuko. Ikakudzendemura. Wakaiona mbama ichi pakugotsa. Unless unopa murume vamwe veyo munodena zvesho unodena munhu anga asina chipo chokurova kana unomudena munhu asina kana chipo chokurova kusvika atorova kusvika atova murovi chaichaivo. Ndiri chihera ye tsikenya kuti chihera inongori mutupo wenhema wakangoitwa kupa imbiri yenhema. Musazvitana chihera ima muna zvamunamumboshamsirana chihera musaita mawara enyu. Ndiri chihelele cheiko chamunongo chihelele muchingozvifadza nenhema. Saka muri special darika vamwe vakadzera vana chihelele. Imi vana chihelele mboya pa. I used telling me to you're more special than vana maswanda. Imi vana maswanda kuseri. Droera shumba kaini. Vana maswanda kuseri. Topezera tatorora mitupo yedu panapa. Saka vana chihelele. But chandoda kudza nchokuti confidence iyoyo unozati vana chihelele ka. Zvimwe tingangoda here kutaura but vana chihelele vakadobuilda confidence. Unozati kunongo munhu chihelele so anoita confidence. Ndongoti chihelele akada kutorera murume. Nechihelele yake iyoyo. Ndezvenhema zvokuti chihelele zvazvo. But zvadwa unoza chihelele akabehave chihelele. Chihelele akabehave. Unoza chihelele akabehave anotorwadziwa musoro. Kwasenda behave ndiri chihelele. Let me misbehave because ndiri chihelele. Let me misbehave because ndiri chihelele. Don't you think? Chihera zvadwa muropo nje vana chihera makuto mabelief enhema mabeliefs enhema. So imimira ndikudze work on yourself but don't leave too late. Munoyoka bako mvura yapera kunaya modai hey tanaiwa kumada tanaiwa pane rimwe bako next time tikanaiwa todaenda pabako rapo. I remember ndiri kumusha kune rimwe bako randandoziya komana mvura yakambondinaya komana ndakavanda pasi pechimuti apa takanzi savanda pasi pemuti because munorohwa nemheni ndaenda padzinga pehwe apa ndiri kunaiwa kwakuzotsvaka mbudzi ndaona mbudzi dzangu dzakapinda pogara pane bako rirapa mbudzi zvadza dzakadovanda mubako iro kana umbonyora indanyorova mbudzi adzonyorova ndikati ndokunonzi kuyeuka bako waniwako. Mvura ichida kutanga kunaya tarisa kuti mvura inoda raincoat kana kuti umbrella. Dzimwe mvura dzamunoisa umbrella chimvura mahwa chidi umbrella chotoda hoodie. Zvino vamwe munoenda neumbrella chimvura mahwa chingotanga ichibhata umbrella yavhunika. Vanosapota Chelsea yarova Madrid yakaleader ne1. So harisatapera but cheka relationship yako. Zvino ndo pakaipira isusu manje vanhu vazvino because a lot of you guys pamurume umwe anotarisa trousers. Yenyaya yekuti kadora yenyu kadora kano affecta iwe.
problem yakadora hausi asi akasikadora ndiwe, nokuti munhu wese anotanga achingori virgin. Saka usablame ane kadora. Kadora problem ndiwe. Muridzi wegomba ndiye problem. Tigara tagadzisa ipapo. Handisi kuti ndiri kusapota team dora, but ndoda kuzomakudza ndati kadora ikako ukatora musikana asati amborana nomwe murume anotorwadziwa nako kadora. Saka iwewo ukaona uchiri wongosangana nevanhu vane tudora, dzimwe nguva nganditaure nchizezera, dzimwe nguva ukaona wosangana nevanhu vane tudora vakawanda, dzimwe nguva iwe ndiwo ane zigomba. Handisi kutaura saka because handisi kuda kunyadzisa. So ukaona vanhu vese ungoti ane kadora wewe, ane kadora. No. Wane ziburi. Ikoko hatitoda kuenda nhasi, tichazoenda rimwe zuva. So be very careful. Handida varume asina kudzidza. Iwe wakadzidza here? Iwe wakadzidza vanokuda here? Mere zviri two sided guys. Handida murume asina mota inini. Vane mota vanokuda. Iwe unayo. Murume asikashanda these days ayo. Murume asikashanda zviti kudana murume. Iwe unoshanda here? Iwe vanoshanda vanokuda here? Varume ku UK vangogara no. Itiva ndinosangana navo. Inga ndakudza yandika ndinavo varume pana. Hard working guys. But vapepuka. Unoza ukasangana nevanhu unowacha malive anga. Unochinja zvimwe zvimade. Uri kuwestirwa time iwe nomwe. Ukaona mumind mako uzvonza but ari kundida munhu hakude. It's a sign. Mirandi kuti the first symptom yekuti uri mu wrong relationship. Ukaona uchizvibvunza but mfesa anondidere hakude buda. Boss iyo inzwaka. Okay, ngarimbokupa example. Wamboto wakadai soti irimo here kana kuti haimo. Irimo. Ukaona uchizvibvunza irimo here kana kuti haimo. Haimo, even irimo haimo. So find irimo yacho. Listen, hapana compromise. Hapana ndamtext maybe ukaona wakudomufungira. Listen, relationship haisi kuti iwe uti maybe Fidzo aita diarrhea yake, maybe awona text message yangu akafainta, maybe Fidzo awona text message yangu akafainta nelove. Gandimbompa 10 minutes apepuke, maybe ari kumbomudira mvura, he's so much in love with me, pawona text message akanzi I love you. No, it doesn't work like that. Kana ukangona pado ne question mark musoro mako kwaari uko maansa do hobo. Uona musoro wako uwane question mark iwe uri wono but anondida munhu hakude chaka umwe. Zvino vamwe venyu vazhinji zvamuri kuita ndezvodai so. A lot of you guys muri kuti kumunhu anonyazona kuti munhu yana andisham I will change him. Unomuchinja iwe harisi napu kendi kai chaungachinja inapu munhu aumuchinja ndichamchinja I will make him love. Listen, vanhukadzi kune imwe theory amunayo ndomuchinja aumuchinje munhu. Regai ndimboverenga comment here. Hanzi you can't just buy a house and chickens. 2 in my list. Are you a prophet? Hanzi 2 in my list. Are you a prophet? You can't just buy a house and chickens. No, dzimwe nguva unogona wana house and a chicken. You can buy a house in a chicken. Yeah. Unogona kuona mumwe munhu ari pafarm achiti ndaneta nefarm yangu haina ndakuitengesa farm yangu. Urikutengesa farm? Urikutengesa imba here kana farm? No, farm. You mean nenguruve dzako dzanga dziri unoda ndiripi nadzo ndakunogara mutaunini. Ndipei mari motora zvese. So it's quite possible to buy farm in nguruve zvese. You just continue to run what is there. But always keep your ideas. Kuti iwe wangaone idea. Vamwe venyu munopinda mu relationship yanga igara ichitongorana yega running water. You can choose paunoisa bridge ndiwe. Auudziwe nemvura kuti mvura isviki yonovunganapo. Obva apo pavungana mvura guys sure itite bridge. Ukaona une pfungwa idzodzo dzokuti pavungana mvura ndo panoonesa bridge ka. Uchanyura. Because hauziti ichagumira yaguma here kuvungana kwacho iruramba ichivungana here. Vese vanhu vakavakira pano panovungana mvura vakapedzera vanyura vaita mafloods. Iwe ndo unotsvaga panovakirwa bridge. Unotarisa parwizi parunoerera pari a bit narrow.
Why do you choose pari naro? Pari a bit naro panoita kuti uvake zvishoma. Ukadzoka pakafara stereka, uchiri kuvaka uko kunodirika, uchiri kuvaka uko kodirika. So unofanirwa kutsvaka bridge pari naro. But usingaiti overlook, mvura ikazotrepewa ipapo inoenda nebridge racho. So unofanirwa kumeka sure kuti painodarika nepasi inenge ichidarika bridge risingagumwe. So pari narrow, so you will just build a bridge kakadai. Pano kunotsvaka pari wide. That's why kukaribha kuya uchiona vakanotsvaka pakati pemakomo nechekuno ndo pakaisa mutangara moyambuka nepapo. Havana kutsvaka pakati pe red kuti hande pakati pegungwa tingonoita bridge no. Vanotsvaka pa. So iwo even relationship yako futika unofanirwa kutargeta kuti unoda murume akaita sei. Unonzwa vamwe vachikudza ndoda murume akuma-50s. Why? Because murume ari kuma-50s, especially kana ava mature, anenge akuziva zvaanoda. Vamwe vanongoda cuddling. Haungati uchida cuddling, ungoda kugara, ungoda cuddling. Unotora nemufana ane 34, mufana we-34 ndalula, nemota ndalula, nemasikati ndalula, pakati peusiku ndalula, masikati unofanirwa kutora zvinoenderana neweka. So hanzi unomuramba sei asina chatadza. Asina chatadza, like said this. Chinyanga kana chiuya na1 hana chatadza. Hakuna munhu anoshayirwa reason shamwari. Hanzi unomuramba sei asina chatadza. Plaxedes ndakudza ndati munhu ari kuuya na1 uyu muri married une mwana adwa ne 2 days asingavoni dead. Munhu ari kuuya na1 dzeusiku mwana arara, ari kubuda na 5 makuseni mwana asati amuka, anoita vhiki mwana asingazivi dead vanogara pano. That's poor parenting yadotanga ipapo. Fidzo but anoenda kubasa. Iwe ngaaite early achidzoka kuti good parents vamwe wacho vanototora off. Unozviziva here kuti mabasa edu aya tinopiwa off parenting. Vane ma-allowance. Iro rake risina. Vamwe venyu varume muna vavaka vanotopiwa off kubasa yekuti imboendai kufamily. Vototora small house votoenda kuholiday. Voramba vachikudza tiri kuenda kubasa. Imimi muchiti memchibudza kuti ndaenda kubasa juice guys yakaita senge GV because ndamixa majuice matatu. Amwanya anofunga ndakumadoro handino wine, I don't drink, which is another problem. Unogona sanga nemwe mukazi ndomwa mbijana. Kana iwe usingadi doro, usingadi zvedoro, even ati ndomwa mbijana siya, you'll thank me later. Vanhu vazhinji vakaroorwa nema-alcoholics. Sino zvakaita murume akazviziva kuti waudi doro, saka akatanga kuviga mabhodhoro edoro mumota. Umwe odhakwa, ouyo ndangomwa maviri, umwe paazopinda marriage manje akuuya nemaviri achidzadzarika nemamwe 2 auza ndakakubvisira pfuma iwe, handidi zvokunetswa inini, handidi zvokuti. But iwe wakati kana achimwa iwe usingamwi no. Ende unozvati anozonhuhwirwa ndiwe nedoro racho. Vamwe venyu mune allergy yenzungu chaiyo, nuts. Ukadana nafidza anoda nzungu, anofarira nzungu, anofarira dovi, iwe uri allergic to nuts. One day uchamukisa by mistake ukatoro. Don't. Mamwe macompromises amunoita ari unnecessary. Usually zvinoita nature inokupa hint. Chirelationship chenyu chinongoita zvimwe zvinhu zvachangoita so. Iwe munhu uyo uri kuchemera hasi perfect uyu munhu iyeyo. Panodo nemaproblem. Vekwenyu chavo chavakadombomiramirawo vanobhiliva mudzimu inodombomiramirawo mudzimu yokupa hint kuti murume hasi bho uyu. Anokujinyura kana kujinyura vanhu so muri pa take away so kana pa queue. Umwe mukadzi obati. Usandijarira. Ndakunyara pazere vanhu ndachakukwatura. Uri kumuwa mukomana wachiri ndachakukwatura. Unyarara. Anti ndachakukwatura. Arikuda kukwatura mukadzi uyu akudena nditi. But hauzvibvunza kuti saka nachikwatura vakadzi uyu machances okuti akwature neni aripi. Hauzvifungira bhozi uri lava nemadzeza mako ari kuvava. Kuzungaira kao. Unomuachira fura vanhu pauyu. Kana unomuachira shamwari yangu kutora mari yese achinobhadharira mai vake kurega mukadzi achibhadhara. Unoza shamwari yangu mukadzi atora pay yake yese, pay kubvisa yese kuna mai vake. Iwo namai vanoda kuchengeta nababa vachiri vapenyu.
uri kudomuhwa achicomplaina zveshamwari yake kuti shamwari yake iwo unoda kuchengeta vabereki vako kuti ndinomuchinja achachinja ndamuna buda. You don't need to. Hapana nokuforsa. So hands how hands girl, you are enough, right? Hands wakanyanya sha. I give up on your feeds. It's very true. Makati true. So iwe kana uri mu relationship yauri right now. Ichangotanga azvina basa tichangotanga kana ndine 2 years. Kana kuti wakangoita vamwe makangotanga nokungoita ma twins. Ero zati varume vasiri responsible kuda kumetisa. Nditire bebe ukanditira tumwe tikagara tangopedza kuzvara kwedu ukandizvarira vamwe 3 tikangogara tangopedza. Usangokabira tanga wazvitarisa kuti pane 2 vatakazvara ivava tisati taita vamwe 3. How are we coping here? Arombobereka umwana here. Mwana pari kuchema arombobereka here mwana munhu. Arumboyawo nemanapkin here. Arudi. Rimwe haritombogondekana kuchinja napi izvozvo. Radwa nevana 4. Harigondekana kuchinja napi. Haritombozina napi rochinja sei. Mwana wenyadhota. Unenge uri kutsime kana kuti woende kutaura. Mwana wenyadhota baby. Murudzoka nguvai mwana wako adhota. I'm happily married. Ukwana iwe. Ukwane. Isichinja manapi isinochinja napi. Kuchona zvana. Wambora right now. Kona vana vachenda nababa. Iwe. Mwana wenyadhota. Kurumidza iwe uchinja. Mukadzi anenge achi maoko anga akasviba dede ndiri kuchinja napi. Usavi gotswa. Usavi gotswa kuno. Vabereki vedu aizvitaka. Usavi gotswa burai kan dede burai usavi mama kana kuti dirai imwe mvura nai vedu iyi. Ndichambochinja napi motoita diarrhea musha wese nokuti mukadzi apedzera tomhanya usavi kunobata mopoto nediarrhea. Mukwade ive mazimbabwe mukwane especially men. Ndichambopfuura ndichimwa doro nemafriends angu. Ko saka mangwana ndiri kuenda kubasa didi. Kune party mangwana. Haungaendi kubasa kune party ka. Ndine party mangwana kaini. Vana vagosara nani. Shamari, kana uine party ka ndiwo unofanirwa kutsvaga babysitter iwe. Handipati ndiwo. In fact kana une party uchadoendi ndiwo wakazvara vana vacho.